Today we are saying, Sekule Vasukun, Chawana Kanawaya, to those of you who are familiar with YouTube, I think Tinola Zira, I'm going to say it, first YouTube page, Saint TV. So it's going to come and speak to us. And Chakutiri Sapavane Waripanapa, please, let's show him some respect. Let's observe our silence in this place. Tinararise, tipo kwapisa kuterera shikutaro mwane mumwe, uko Papanapa wapatsirika. I know we are here to be entertained, but at the same time, we are here to also to be educated. Continue to clap your hands as he comes. Continue to clap your hands. Thank you so much. Thank you so much. Kana uri panapa chingosimudza ruoko rwako kudai. Ari panapa chingosimudza ruoko. Tange nekuzviomberera maoko iwewe wasimudza ruoko. Kwatiti. Just clap your hands for yourself. Kukona uko, say no to. Alright, ko apa pakati apa, say no to. Alright, ko panapa, say no to. Alright, panapa roil, say no to. Chirwere chabata vanhu vazhinji kana kuti vechidiki vazhinji vari kuzvikoro, vamwe vachangobva kuzvikoro, chirwere chinonzi icho drugs. Anditi chirwere chinonzi drugs. Koma makadini? Tiri makadiyo. Tiri nani? Hey, my sister, how are you? I'm fine, and you? I'm okay. All right. Mngoma ungada uzisa muri eZimbabwe kuti munonzani uyezve mabvepi? Okay, this is NeMbanje Dance Crew. Tunoga Mbare National. We do all the choreograph by ourselves. That's all. That's all. And my sister, your name and where are you from? I'm from Mbare, and my name is Zvemutoriro. Okay. Program yatinayo panapa nhasi yakarongwa na our community pastor, Pastor Kudzie. Anzi say no to drugs. Muri kutiwo kudini nyaya yetheme yatinayo? Theme ndaifaira zvokuti mayouth edu ari kutora madrugs seriously. Arabisa madrugs. I say no to drugs, guys. Say no to drugs. That's all. All right. Kunemewo vasikana zvinorevei ku program inonzi say no to drugs? Say no to drugs, zvinoreva kuti vanhu musabvise madrugs. And musaite NeMbanje, Zvemutoriro, and other more. Yes. So, guys, say no to drugs. Muinesu nhasi pano paSaint TV. Aiwa muna the only Zim uncle. Hakuna umwe sekuru wevanhu. Handiti nhasi tati timbofamba ndimbonoona vazukuru vangu kuno ku Faith Ministries kuMbare, aiwa kunotungamirirwa naPastor Kudzie. Vechidiki vakaungana nhasi vari kukampena vari muna Kristu Jesu vachiti say no to drugs. Panapa ndakamira nevechidiki vamwe vauya kuzopateka on this wonderful program. Yes, my brother, how are you? I'm good, how are you? I'm okay. Your name, please, sir? Oh, my name is Mnashe Chitombo. All right. My sister, how are you? I'm good, and you? I'm okay. What is your name? My name is Niko Muliuli. Niko? Niko Muliuli. Niko Muliuli. Yes. Okay. So panapa ndina mukoma na sister. Anditi. Mukoma, mungada tudza kuti chii chakutumai kuti munge muri panapa pazuva ranhasi? Oh, it's all about this and that. Ndoya tituma kuti tive panapa. It's a program yakagadzirwa for my youth akawanda emuno Mbare to show their talents. Tentine zvakawanda zvatentiita kutamba, kuimba and everything. Zvatentiita ndo zvinhu zvatunza panapa. All right, my sister, chii chakuwinzaiwo panapa nhasi? Inini
inini chandiunza panapa I came here to learn because with this and that todzidziswa zvakawanda. Now vari kufocus about theme say no to drugs. Vana vadiki vezera redu vari kufa nemadrugs. So at this and that tikukuridzirwa sema young people kuti let's say no to drugs and let's focus on our talents. All right. The visionary of this program vachazviintrodusa vega nete. Men of God, makadi tiripo makadi Uncle Saint. Tinofara, thank you very much for inviting us to this wonderful program. Tinotenda. Vangada kuziva kuti munombonzani uye tiri kutaura tiri papi? Alright, ndinonzi Pastor Kudzie Nyamasoka, pamuri pana panonzi pa Faith Ministries Mbare Community Church. Ndipo pamuri popani. Alright, Pastor Kudzie, tiri panapa neprogram yamakagadzira. Mungada kutizivisa here kuti donzo reprogram iri kana kuti aim kana mission yeprogram inoi ndeyei? Alright, inoi inonzi This and That Club. This and That Club ndeye vechidiki from 13 to 35 years. Tikangoti vechidiki. So inoketa for all my young people vema communities. Mbare ine talent. Vazhinji vakabva muno vane mukurumbira kunze uku mafootballers vanongoita zvakasiyana siyana vanobva Mbare, but haina nurturing of that talent. So takaona kuti zvakakosha kuti tiunganidze vechidiki vadiscover kuti ndanani vanokwanisa kuitei, ndokwanisa kutamba, ndokwanisa kuimba, but after that ndozoita sei. So ndodonzvo reThis and That. Saka ndosaka muchingoona vanongouya vakadai, so vane dressing dzavo, vane chi. So panapa club inotambira sezvavari. Hatisi kutsvaga vanhu vari holy kana kuti vakaita se, but toda kutangira pavari. Asi donzo redu nderekuti havafani kuramba vakadaro. So tinoti huyai makadaro, asi hamurambe makadaro. Yes. Program inoi inini hangu ndaifarira. Ndaifarira zvakanyanya. Mungada kutizivisa kuti sofa mati mamboona here vanoda kubatsirana nemi kuti program iyi inge iri inoenda mberi? Sofa ndo chichemo chedu kana ndo shwiro yedu, nekuti sezvamangoona panapa pakazara my young people. I think there are over 600 young people who are gathered here. So chichemo chedu ndechekuvakuru, maybe Ministry of Youth, vakaonawo zvakadai, so vakauya, nekuti tinogona kuti say no to drugs but vakashaya zvekuita, vanoramba vachingoita futi nzira imweyo. So hatisati tambowana masponsors vanotibatsira, tiringoita takadai. So alright, so tiri kuti kunzoko tine ma-stakeholders, tine vanhu vakazvimiririra vanokwanisa kunge vari vanobatsirana naPastor Kudzie, kunge tiri tinogadzira vechidiki, kunge tiri tinovagadzirira mangwana. Aiwa, makasununguka kunge muri munovabata panhamba dziri pascreen idzo, mavabata ipapo mukurukura navo kuti how best can we help our youth today? For remember, our youth are our future. So kuitira kuti ramangwana redu ringe riri rakajeka, aiwa, zvinoda kuti ini newe tinge tiri tinobatsirana nevechidiki. Advice yenyu kune vechidiki vachona vakateerera pazuva ranhasi? Tinotenda kune vechidiki vese vakateerera, say no to drugs. Wanzi wazvitanga zvinonetsa kuti usiye. So wanzi wazvitanga zvinonetsa kuti usiye, tinongoti kumayouth ese ari all over this nation, say no to drugs. Ukaona zvada kutanga, please find someone who you might talk to, they might help you. Please say no to drugs. Nekuti zvimwe zvatakudhila nazvo ezvinezvi inyaya yemayouth vatora madrugs. So ukaona zvakadaro, even vaunoswera navo kana vaunotamba navo, check kuti vari kuita sei. Kana vachiita zvemadrugs, run for your life. Thank you.
aiwa tinoda kutendai Pastor Kudzie nekuwanikwa muri munotigamuchira uyezve nemashoko makukutu atinotenda kuti achabetsera umwe wechidiki kunzoko. Tichida kutendai Sein TV aiwa tichitenda kuti muchasapota Pastor Kudzie nemuono wavainawo wekukuzama kurwisa chifo chatibata kana kuti denda ratibata ratisingagone kurwisa munhu ari oga. Aiwa vanoti hanzi rume rimwe arikombe churu. So tiri kuti kudii, tiri kuti aiwa ngatibatiranei naPastor Kudzie tingatiri tinorwisa zvemadrugs muno muMbare. Aiwa from Uncle Saint naPastor Kudzie, Faith Ministries Mbare tichiti chi kudenga mzodzi pamatama ose icheuka zvandiri azvifadzi ivo Mwari kunema ndiriko kumbava ndiriko kumakuwa ndiriko kumabawa ndishaikwe kunema ndiriko kumbava ndiriko baba ndokumbira ruregerero ruregerero ndinokumbira oishenakamoya kakawanda takashora sita kuna Mwari iye achakuponesa. Terera hama yangu zvivi zvako wazviona, chizongera kuna Mwari iye achakuponesa. Ruregerero ndinokumbira oishandakapoya pakawanda takashora zita renyu guru nyasha dzenyuru ndinokumbira oishandakapoya pakawanda takashora zita renyu guru ruregerero ndinokumbira oishandakapoya pakawanda takashora zita renyu guru inyasha dzenyu baba ndinokumbira oishandakapoya pakawanda takashora zita renyu guru iro zitope